Right, mastreets esocial media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndinoda kuti ndinge ndinokuzivisa imozo kuti zviri kuitika handiti kuitira kuti musanyanyosara vazukuru vasekuru sei munge muri ahead handiti. But chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video, every time patinowenza nyaya dzichipisa, you will be notified. Chito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru sainti. So vazukuru, nyaya yandauya nayo inyaya yemaZimbabweans awandanzwa kuti zvoni vari kudeportiwa from UK anditi sezvo vakamboita gore rakapera muchirudzwa kuti kwakambodzoka hama dzedu idzo dzakanga dziri kuchando uku, asi dzimwe dzakanga dzina mapepa akakwana here, vamwe vanonzi vakanga vari mumajeri asi vakazodipotiwa vakadzoka anditi. So hanhu ndo zvine zvoda kuitwa futi kuti kune vamwe vari kuda kudzorwa 150 vari kunzi vachasvika musi wa too much, ndiri too much. So ndo nyaya iripo vazukuru. Hama kana mauya kuno musunungukai, musatye kusekwa. Toeziva kuti maZimbabweans tinosekana handiti, but zviwira vanhu vazukuru, zvinowira vanhu zvakasiyana siyana. Tigamuchira hama dzedu nemaoko mairi kana vadzoka kumba, nemo muuyewo mugamuchirike handiti. Kana magamuchirwa muve vanhu vanogamuchirika. Ndo chandangondiuyewo zokuzivisa kuti mune hama dzaakudzoka. So from Uncle saying the only Zimbabwean uncle, for now, much love.